Hello, mbure Zimbabwe, and welcome to Zim Reality ITV. Starangula kubele kwa ndoetu kwa DJ Sparks. Ibizo la mingu DJ Sparks. Tripa na wapache fiti-fiti. Chamino fari ya chifiti-fiti. Tina side effect. Tatoki grenya ya zaka sena. Zaka chiti kwa mnyika ya Zimbabwe. Mzora nasa na mkomo wande nao. Bane nye yawa inayo. Adombo tronde zeri. So that it knows ya. Kuzi chaka famba sei. Uyeze. Chicha kazo wa shita kuti wazo opinde. Mujeri. Wezo mose ya wengerechi. Saka chukutanga. Ndataka kwa kukuliza mchirongwa, theni tutara nyacho. Asi kwa tango watu na mzora na asi, please don't forget to subscribe our YouTube channel. Kwa ujitu wana ku Facebook, please follow our official page ya kazi DJ Sparks ZW. Uyeje, nifuwa guys, mufana kutuaga funeral service, Yellowstone River funeral service, so that muno joina ini ma price are affordable, very affordable. Ani friends, kutu mtese, mshande nao. Saka for now, tangu mbotara nao. Mkuru mbrise? Mbrise mko. Awa, estili bwa. Mbrise upenye? Haa, upenye mko darudari. Mbrise buwewe? Haa, suna kuna mbira mwishi. Haa? Suna zibu. Zibu? Ndara mbrise Zimbabwe, ngani kuziwa stani yutu metu wani? Indo nzitapiwa kazangarari. Tapiwa kazangarari. Haa. Mwraite, mbrise Zimbabwe mbada kuziwa wati, nyeni ya kafa pasi, chicha kaiti kenda? Mwere ratu kuni tuko ufu. Ndandri mkorokoza. Chakanesa naone wanu kubindura. Tukasa ito fight. Sika hapa fight yedu. Pana wanakazi ufao. Pana wanateneza naona hon. Sika takatungo sinzi 2012. Ndazo budani amnesia ya president. Wala chicha kaitiga mbaba na jubu paketa siri. Chakapindiru watiri mumaini. Mugomba. Makomba. So wanu edau tutoroma tumbo yuda atata chera. Sika pakuwa kufight ubeki. Tukasa wanu watishikuwa zao mwono. Tukakuwa zao mbaso. Wae, saka mima mru wangani? Isu star 34, pati pakusungwa takabatu watiri 2, 2 wakatiza. 2 wakatiza? Mm-hmm. Wae, saka maka seva for how long? Indika seva 12 years ndra mjere. 12 years mjere? Yeah. Asima maka tungiro wama ukwana mangani? Indika tungwa 24. 24? Yeah. Saka maka zubuzo na amnesti? Kasa buzo na amnesti, plaza mga nga buzo na jere. Wae, tuwe. Asi munu ya maka agafo yangari muna kata seva? Yewe mbimbo, za tuti mbimbo, zi wakuma na unuita uzi kisimba, makulgoza wewe. Wantamba wa ni marafu, saka patika pindiru wawo. Tangu na uti, either isusu takasa, takasa maataka wawo, ii ndi acha tataka. Right, sama kama ataka ni mbimbo? Tatino marenja, tatina wa migwara ye. Right. Migwara ni mpinya tatina ya taichirisa pa makomba. Right, sana, alafa, file papo kataka sulufilo chupata, so alafa basa. Munakato tungwe taka fasta shiko chipatara kozi moti kare kamtakura munakato shiko chipatara homa shiko chipatara homa saka banga muri mjeri ama dzeni dzembo yadzikona iwe here kana kuti zvaifamba sei ina pana ama dzaya usikondona kozi ndainzi ndisiya nezve chikoro kozi but inda isati yerira kuti chi shandaye kuti kodai kuti ha patoni sete mari right saka izvo vabereki vabereki varipo zvavo. Nah, ini mabiri kongko kasha. Kasha. Eh. Sekarang mainnya mina yang jadi untuk sesama budaya sih. Kamu bukan fana kamu cina angkat cakap dengan guru. Kau nanti fana utung genda enda. Anda tu rambo kau nama guru. Nanti fana genda enda kau. Kau unit O. Unit O. Eh. Anzi cina main guru. Main guru tanpa sahuk gamjira. Yang kau mengko kasha. Umku menyo kasha. Yang kau mengko kasha. Umku menyo kasha. Dremo jail. Dremo nakambo ya chisikondo unu mafest days. So, nanangu tu upanabu na mjiri ndaka yenda yukoku. Taka nomuona, mimi pa mtuku na utango upenye nchangra wipa. Wasaka yopo wa inda uko mwasa ndafisizi kutu ya kato shari? Ndasa ndafisizi kutu mkuma wakafu. Hapa nakambo kwa sa ukunza? Hapa nakwa sanduza. Kwa belika, wakasha ya matupinda mjiri ya mwasaka? Haa, na mjiri mfana. Baba anda kwa una, wakasha ya ndirigredi tumu. Maindu anda kwa una. Kwa edasi, maindu wakazu shari ya matukule? Hei, datukule. Hei. Saka mai guru watatu kwa sikuta mbila nekuti. Wangu tanti mkuma ima sote wakafa. Saka ina nchakwa nsikuta sen? Kukamishira ipanapa. Mwifuna enda kwa mazi enyu. Uhi nikuna mazi angu kukaro yu kukasa angararo. Ndoka ndoka yendi. Saka nzi mkuma wakasha yadu? Mkuta urao nuzi nukoni ma neighbors. Inike kwenzi 2020 tichangubu na mkofiti. Oh, mungkin zaman ini bahasa yang ada mungkin sekolah nama guru. Mereka bukan itu bukan guru. Mereka guru apa? Namun bangun. Sekarang pada orang orang ada itu semua feelings orang ada itu sekarang orang gua buat sih. Bye. Wanzi bu aku.
fine. So I would make good maybe one would have was to name it was on what it is similar. Plus, open gas one win. I'm not sitting in good books now. We should teach us. We are not sure that. Saka, I'm going to. Alright. Saba mufuna kubva kuno kumuenda kupya. Ndifana kuenda kuCarol kuno kwakasangara. Kwakasangara. Wa ndokune ndopa ndone une pamushapeni pamakakurire kana kuti. Ndokuna sekuru anzwazi yamai. Right. Azimambo tava nawo. Ah, namba dzati ndichati ndichabazi namba hapana namba yatukuzi. Hapa namba dzamusi. Ah. Asa kuti ngosvika ipapo. Ngosvika ikoko. Ndino ndotangira papi ndoitanga kuita sei. Wakasa kutambira futi mchaita sei. Sikuru ndimai. Akada kandidzinga ipapo totangira uno kuti ndingaita sei but hapana kwandiri ndikandidzika vakandidzinga ndoenda kupi. Totongotaura nawo tichinzwisisana. Opa kuti sikuru ndimai vanomwoyo kubereka. Yanga ino moyo kubereka vanonga chindidzingirana hapana. But imimi makadzidzewo chimu kuonawo kwenyu zvamakaita izvozvozvo makadzidzicha mungade kuudzawo mabe waningina wenyu kana hamana shamwari dzenzi kukuonai pavhidhiyo izvozvizvi muchitaura dambudziko ine zvamakasangana nazvo mukati mupenyu chinoitika anoiza ibhadhare kuonako wadini wakanoti waita hasha kana kusuduruka panzvimbo weendawo sometimes vamanangana kuti ndandakaiswa pakuona zvaizazobuda hedu sakana kazodaro but ingotsvaga imwe wei yekuti usa kusazosvikipa kana kuti pakuzokwadza vanhu kana kuti kuraya munhu kana kuti asi because at the end of the day iwo ndiwo unongozonyura ndiwo unongovapara mhosva zvekuti wangauda kurohwa zvitsutariswe iwo ndiwo unongozonwapara mhosva utopinda mukati plus jeri hachisi chinhu chekuti vanhu vangafarira kuti tikuenda kumba jeri harina kunaka cherorwadza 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 hachisi chinhu chiri bo aiwa hachisi chinhu chiri raita ndapanzwisisa mudhana ndingobvunzawo kuti so that you have to understand nyaya yenyu kuti yakafamba sei uyezve saka pakaipa saka mamusino dzimwe hamba dzangambe nadzo kana mahantsvadzi kana wangu vanhu vangu vari padhuze besaidi sekuru vamu kutaura iwo muma medu isu sta 33 tikaberekwa 33 saka 1 ari kusouth africa 1 ndo uyo anga aripo mumwe wacho ari kubotswana saka zvekuti vandingati ndingabati padhuze wana anga ari munhu ndoona chitoti handikaendewo kumba kwake vamana se kana ndigamuchire allright asi hapana nezvamunogonawo zvekuti zvamunogona kutaura kuti ano zvandabuda so kana zvamakadzidza kujeri ikoko zvekuti no mukutsvaga kwenyu zvekuti mukwanise kurarama munogona kuitawo zvakare saka kana paina ari kukunzwaiwo vaigona kuda kuzoita se kukubatsirai inini chandinogona ndocheka mapuranga timba yayo ndokwanisa kuoparata maripsi waya ndokwanisa kuoparata nemishini machenesi waya ndiwaoparata asi pandakasungwawo ndandine license ndine license randinaro kuti ndokwanisa kudrivawo but ndizvaa zvinhu zvekuti akadatangatanga unotsvaka bcause pari zvino hapati munhu anyinjiri pagraundi kuti license yacho rokupi chizvi zvaudatanga kutonzi munhu angada kuti asistawo zvaudatanga tanga kutotsvaka kuti zviri pai kuti tazowana chinhuchi Alright, awa iri bo mukuru ndandingonzwisa awa thanks ne time yenyu handingambe ndakakukipa ipanapo mufanira kuti mufambe muende kuCarol munoona sekuru ndingamuchingambazoita fone namba kambine pekunyora namba dzedu ndichakusiyai namba dzangu ndingamuchingambazoona mukana yekuti mugona kuzongondifonera zvinhudzo kuti mafamba sei mavaonere sekuru kana paine zvandinda zongowanawozvo zvataurwa nevanhu kana pachinge paina kukwanisa kuzokubatsiraiwo kuti maybe murikavhe malicense yenyu mukwanise kuyeo asi mimi machinja ndini ya kuchinja tachinja asi kuchinja akutaurikwei nemuromo ana unofanira kutanga kutoona kuti ha zviri kuitawo munhu weshe anenge amunhu ari right but kuchinja tachinja zvedu right awa iri bo mukuru mune zimbabwe ndofunga manzwa nanchitaura namukoma tawana tapiwa kazangatapiwa namukoma tapiwa achititsananguriro rwendo rwaro rwakafamba navo and the reason why tichiona ikonendi yakadaiwo kuti kune vari kungange vachionawo vanofanira kuziva kuti ano sometimes violence haisiyo yega inosolva zvinhu because unopedzisira wamuna taisiriwa unopedzisira wavharirwa saka idzidziso ifundiso yekuti kune vamwe vanhu vanonge vachizoonawo zvikwanise kuvabatsira mndaada kutendai
kune Zimbabwe kwachingo chitona ku YouTube, please ufana kuenda ku Facebook unosearcha page rakanzi DJ Spark ZW, then uno ta sim uno follow that page. Kwachingo chitona ku Facebook ufana kuenda ku YouTube unosearcha page rakanzi Zim Reality ITV, ndo patinobatika ipapo every day tichishiyene content nezvichitika munyika yeZimbabwe zvinenge zvichitika. Chinchokupedzisira ndikudze kuti mu Zimbabwe ndechekuti kana uchinge usina funeral service yako yaunenge uinayo, please ndofa munokuona ndakapfeka story ndi funeral service ndi chitomborwizi. Kuna mapackages ari right, mapackages ari cheap, zvotangira pa $2.50 pamwedzi, kuri kuti iwe kauchinge uchida kubhadhara bozi unodya sadza kati $3 pazuva, but unongobhadha $2.50 yako efamily zvichingoenda zvakadaro. Saa munongovabata panhamba dzavo dzokubuda pascreen dzonhamba dzaStone River. Thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Well.